Scribbles, atikotimani togeti tichangipindira mstudio vachitungira mavhidiyo zvatanga so itakunge uri kubhura koisa kunge benzema kana une spiti kuti udarike yepima kwese paunoenda ushaiva nokupima achikuchambe chitima itakunge uri kubhura koisa kunge benzema kana une spiti kuti udarike yepima kwese paunoenda ushaiva nokupima vanokupima takuda kurova ngoma kutange awilo anoda kutimisa wati ndianiko takuda kunzwika kuredhiyo chakakosha kuriro penziyo soyo mana skribos zawira wangu ndiozikifaisa wabudisa asi wanga watadza kuchengeta zvatakawiriyana iwe wona wautavanu masikiridza takataurirana iko zvinowakundichiziva zvinhu zvako asi ndiwe wainditi ndine munhu wacho ko wakundira sapapi wakundiona seva